vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So pamba apo pandinogara pane umwe mukadzi uyo wandakabva mukugadzira. This was 2 days ago. Saka uyu muvakidzani wangu uyu munhu wekuti zvinhu zvake anongozviita ari oga ende hatomborina kana nguva yekumboshamwaridzana nevamwe. Saka pose apa ndainge ndichingomushayira mukana until 2 days ago. Zvakaitika mukoma ndezvekuti 3 days ago akauya kwandiri akabva ati, asikana, ndikungonzwa kuti kusikarudzi kwangu uku kuri kuvava. Ndikabva ndati haisi yeast infection here because ndainge ndakamboiita. Ndobva azoenda kuchipatara akabva ati yainge iri yeast infection, but ndainge ndamuudza kuti aifanira kuti ange achizonika mapenti ake panze. Ndichimuti handiti imimi munongogara muchingonika mapenti enyu mumba here? Akati ndikabva ndamuti ndo zvinokonzeresa izvozvo, kuti moisture iyaya mumba, moisture iyoyo hainyatsokupera, then wobva wazoita yeast infection. Saka akazoti manje abuda apo ainge asiya ananika zvipfeko zvake zvemukati. Ndikamuti usatombozvivhara netowel because zvinofanira kuti zvinge zvinyatsokurohwa nezuva. Zvikanyatsokurohwa nezuva then unotoita bo. Saka akangosiya anika zvipfeko zvake zvemukati ndokubva ati ainge achida kumbobuda. Ndakafara ndikajabula. Akangoti achingobuda ndokubva ndatoenda pawaya paya ndikabva ndatotora chimwe chipfeko chake 1 ndikabva ndangohwanda ndakamira pekuti ndainge ndichinyatsokuona movement dzevanhu vose. Ndokubva ndatanga kududunura. Ndakadudunura mukoma ndokubva ndazotora kashinda papenti rake riya. Ndakabva ndazoenda nekashinda kaya kuno umwe wandinowirirana naye akabva azondipa mushonga. So right now uyu mukadzi uyu nemurume wake vanotonetsana, vanogara vachingonetsana at all the times. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini kutambudzika kwangu kwakatanga apo pakashayika vabereki vangu. Vabereki vangu vose vari vaviri vakafa musi umwe chete, vakafa in an accident. Apa kuchikoro ndainge ndichigona zvisingaiti, but mushure mekunge ivo baba naamai vangu vashayika, then ndikabva ndazoshaya uyo ainge achida kundichengetawo, ainge achida kugara neni, because hama dzababa dzakabva dzaramba vachiti ivo baba vangu pavainge vachiri vapenyu hanzi vainge vachingochengeta hama dzaamai. Zvino ndakazoti ndaenda ndava kunogara nehama dzaamai dzainge dzichindishungurudza zvekare. Vanasekuru vangu vainge vachindirova. So ndaingoti uyo anenge anditora ndobva ndatanga kushanda ndichimufudzira mombe dzake pasina kana chandinenge ndichimbopiwa. Ndakabva ndazouya kuno kuSouth Africa, but mukoma ndisati ndauya kuno kuSouth Africa ndakabva ndati ndinofanira kuti ndinge ndichienda kunoudzawo bankuru kuti ndinge ndichizofambawo so ndisati ndauya kuno kuSouth Africa ndakabva ndati ndinofanira kuti ndinge ndichienda kunoudza bankuru so that vange vachizoziva kuti ndainge ndafunga kuti ndinge ndichiuya kuno kuSouth Africa. Ndakati ndaenda kuya but izvi ndo zvandakaitiswawo nabankuru. Saka ivo bankuru vakabva vazoburitsa 100 US yainge iri muwallet mavo. Vakabva vanditi une mari here? Ndikabva ndati ine mari yandiinayo, ndainge nditsongori ne100 rand. Ndikati ndo mari yandiinayo. Vakabva vanditi zvino 100 rand inokwanisa here kuti inge ichizokusvitsa kuSouth Africa? Ndikabva ndati handizivi bankuru, but ini hangu ndikutongoona kuti kana ndikaenda kuSouth Africa maybe ndinokwanisa kuwana basa. So mukoma ndakabva ndazonzi nabankuru mari iyoyo ndaifanira kuti ndige ndichizoichinja. Ndobva ndazotora $20. Ndakabva ndazoenda ndikabva ndazonochinja mari iyaya. Ndakati ndadzoka mari yandakazovapa imwe 80 US ivo havana kuda kuigamuchira. Vakabva
dana kamwe kamuzukuru kavo kakabva kazouya kakabva kazotora mari iyaya yandainge ndichida kupa ivo banguru. So kakati kava kuda kupa banguru mari, banguru vakabva varamba, vakabva vati enda unoisa mari iyoyo kubedroom. Banguru vakabva vazoti taifanira kuti tinge tichienda kumakuva. Takati taenda kumakuva kuya ndokubva vazotanga manje kuomberera vachideketerera takapfugama padhuze nepaguva rababa. Takati tapedza kudaro ndokubva tazoenda paguva rasekuru, vakabva vanditi 20 iyaya ndaifanira kuti ndinge ndichiisa paguva rasekuru. Mukoma ndakazoti ndaisa 20 US iyaya paguva rasekuru, ivo vakabva vazotora chimuti, vakabva vazodhonza mari iyaya nechimuti chiya. Saka ndakabva ndazoisa mari iya paguva rasekuru, ivo ndokubva vazoitora, but vakaita zvokushandisa chimuti, but mari iyoyo havana kuiisa muhomwe mavo. Then takazoti tasvika pamba, vakabva vananga kubedroom kwavo straight. Pavakazodzoka ndakabva ndazoona vava kundipa imwe 20 US, but 20 US iyaya yandainge ndaisa paguva rasekuru yainge isiri iyo, because iyo yainge yakaita kakusakara. Yacho yavakazodzoka nayo yainge iri new one, brand new. So ndakabva ndazongogamuchira mari iyaya ndikabva ndazouya kunoku kuJoni. So mukoma, kubva zvandakauyawo kuno kuSouth Africa mainge muri mugore ra2008, handisati ndambokwanisa kuti ndinge ndichidzokerawo kuZim. Kushanda ndinotoshandawo sezvinoita vamwe, but chabuda hapana. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi kushanda ndinoshanda asi chabuda hapana. Ya, zvakangooma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvinyo mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Saka murume wangu mainge muri mugore ra2015, iye neshamwari yake vakabva vazoenda kuMozambique kun'anga. Murume wangu neshamwari yake vainge vachiitawo zvekutengesa zvinhu zvezvo zvekuauction. Ienda vachinohodha zvinhu zvekuauction, vobva vazozvitengesa manje zvinhu zviya. Saka murume wangu neshamwari yake vakabva vazopfurirana kuti vange vachienda kuMozambique, but ipapo mukoma aiwa vakatotiudza kuti izvi ndo zvavainge vachifambira kuMozambique, vainge vachifambira kuti vange vachienda kunosimbisa business ravo. Vakabva vazoenda kuMozambique, ini ndikatombosara ndichitogara kumba kwefriend yake nemukadzi wake. Saka vakazoenda kuya. Pavakadzoka vakabva vazoti vainge vaudzwa kuti mhiko dzacho dzavainge vapiwa dzainge dzichifanira kuti dzinge dzichizozadzikiswa nesu vakadzi vavo. Mukoma, takajamba border tichibva muSouth Africa tichienda kuMozambique. Takati tasvika kuya ndokubva tatombogara pamba pen'anga iyaya, because panongogara pakazara mukoma, panogara pakazara, panenge patori nevanhu vanenge vachitosvika kana kuma200. Saka takazoti tava mudare, varume vedu vakabva vati munoona kuti pakawandiwa. Saka takazoti tava mudare, varume vedu vakabva vati handiti mazviona kuti panapa pane vanhu vakawanda sei. Saka muri kufanira kuti munge muchiti zvose zvinenge zvataurwa nasekuru ava munge muchibvumirana nazvo, otherwise mukaramba sekuru ava vane rafu vanobva vakuudzai kuti chiendai futi munge muchinobata line. Saka kuti tinge tichizogara futi maybe 1 to 2 weeks tigere futi panapa hazviite, because ipapo tainge tava kutopinda muweek number 3 takangogara takangobata line chete. Saka takazoti tapinda mumatare muya, then tikabva tazoudzwa kuti mhiko dzainge dzichifanira kuti dzinge dzichizadzikiswa nesu. Ndikabva ndazonzi inini ndaifanira kuti ndinge ndichiita bonde nefriend yemurume wangu, naiyewo murume wangu ainge achifanira kuti ange achiita bonde nemukadzi wefriend yake. So sezvo varume vedu vainge vati taifanira kuti tinge tichingoti hongu pane zvose, takabva tazongobvumiranawo nazvo. So mukoma, takabva tazonzi usiku hwacho taifanira kuti tinge tichizorara in separate rooms. Murume wangu iye
akabva azoenda mune imwe room nemukadzi webest friend yake, zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakandirwadza, but akabva azouya ndokubva azondinyaradza, akatondihaga akabva ati baby just think about the money that we are going to make. Ndikabva ndati zvakanaka ishewe, ndokubva ndazoenda kune imwe room kuya kwandainge ndasiya best friend yake. So ndakazoti ndaenda kuya ndikabva ndazoona kuti shamwari yemurume wangu iye pakunoita bonde naye akabva arakidza kuti ainge anakirwa neni, ende nyama dzedu dzikabva dzabvumirana because ndakabva ndakasika kupedza unlike what I do with my husband. Saka taifanira kuti tinge tichizviita kahwani chete, but nekuda kwezvakaitika ipapo takazongoramba chete, tongoramba tichingoitana bonde kudzamara ndazobatira pamuviri. Saka kuzonobatira pamuviri kwandakaita tainge tisingatozivi kutoti ndokutoputsa kwacho kwatainge tatoita mhiko. So ndakazoti ndazvara mwana wangu, then business remurume wangu ndoparakabva razotanga manje kuita go down. Then ndikabva ndazoti kumurume taifanira kuti tinge tichimbodzokera kuMozambique kuya tiri toga, because ndainge ndava kususpecta kuti maybe friend yake iye maybe ainge akaenda kun'anga samwe akaitirawo mhiko dzekuti murume wangu zvinhu zvake zvisaramba zvichimufaira. So ndopatakabva tazoenda kuMozambique in secret. Takati taenda kuMozambique paya in secret, ndo murume wangu paakabva azoudzwa kuti mwana uyo waainge achifungidzira kuti ainge ari mwana wake ainge asiri mwana wake, but ainge atori mwana webest friend yake. Ngoma murume wangu akabva arwadziwa. Zvinochinzwai mhiko iyo yandakazonzi ndo yandinofanira kuti ndinge ndichizotevedzera kweupenyu hwangu hwose. Mukoma nachi ndakabva ndazopiwa nyoka iyo yandakanzi nyoka iyi ndiyo ichapota ichiuya kuzorara neni. Apa mwana wangu uyu hanzi iye achazongoti kana ava kuma 3-4 years anobva azofa. Saka right now in secret wo ndiri kufamba ndiri ndoga, ndiri kutsvakawo munhu anokwanisa kundibatsira because handisi kuda kuti mwana wangu ange achizofa. Apa nyoka iya iyo itori neimwe havi neni zvekuti almost each and every night inenge ichiuya ichida kuzongorara neni. Kunyange ndikazama kuramba sei inogumisidzira yatorara neni, but iyo inosema inoti kana murume wangu akaitangira, murume wangu kana akaita bonde neni iyo isati yauya, painozouya manje inobva yazotanga kusema, yobva yadzokera. But dzimwe nguva manje kana yaona kuti ndinenge ndatorara nemurume wangu inokwanisa kuzosiya yandirova, inotondirova nemuswe wayo zvekuti ndinotombozvimba kuFacebook for several days. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section pakaipa. Hanzi mhiko yangu ndeyekuti for the rest of my life ndinofanira kuti ndinge ndichizorara nenyoka yacho iyoyo. Apa hanzi mwana wangu anofanira kuti ange achizofa. Hey, pakaipa. Ngedzaitibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokomberawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Saka inini I am a Christian, but nyaya yandiunzawo pano ndeyekuti ndinogara ndichingorota amai vangu. So amai vangu ava vainge vachishanda muhurumende, inini zvangu ndiri kunoko kuSouth Africa. So amai vangu ava vakazongowanikwa vakafa vari muoffice mavo. So amai vangu ivo ndinogara ndichivarota. Saka amai vangu pandinovarota vanenge vachinditi mwanangu ndikuda kuti ndinge ndichikurakidza panzvimbo apo pandakatsipikwa, because ivo pavanouya kwandiri vanoti kufa kwavakaita vakatoita zvekutoroyiwa kubasa ikoko, vane uyo akavaroya. Saka ivo vari kuti vacho akavaroya mushure mekunge vazofa hanzi akabva azotsipika mweya wavo. Vanoti ivo vakakwidibirwa. Saka pose patinovarota ndinobva ndamuka ndobva ndatanga kunamata ndichidzinga mweya iwoyo wemadhimoni. Zvaizvezvi amai vangu vanoti kana vakauya kwandiri
vanobva varamba vakanyarara but vanenge vachingoyeredza misodzi. Saka as a Christian man ndiri kukumbirawo kubvunza kubva kune vedare renyu kuti these dreams that I keep on having, even though I have prayed about them, ndichitodzinga mweya iwoyo ndichiti handidi kuti ndinge ndichiramba ndichingoshanyirwa nedhimoni, dhimoni reri chinyepedzera sekunge iro ndiro amai vangu. But I have since felt, because I have been praying for a very long time. My mom, she passed away 3 years ago mukoma, but amai ndinogara ndichivarota like per week ndinokwanisa kutovarota amai vangu more than 6 times ndichingovarota chete, whether ndinenge ndakatsanya kana kuti ndinenge ndisina kutsanya. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu anzi ndainge ndichiti chivanhu hakuna, but chakatongoya hacho, it came on my doorstep. Pakaipa hanzi as a Christian I don't know what am I supposed to do, because ndazama kuita zvose zvandainge ndichifungidzira kuti zvinokwanisa kudzinga mweya waamai vangu. Zvakangoma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini nemurume wangu takabva zvedu kuSouth Africa tichitoita zvekutotiisa zvedu. Saka patakauya kuno takabva tatotengawo stand yedu mutown ndokubva tatovakisa, but tainge tichishandisa mari dzevamwe avo vakabirwa mushure mekunge tapiwa mabonuses. Saka tainge tichigara takawanda pamba pemurungu. Then murungu akabva azoudza murume wangu kuti iye ainge afunga kuti ange achitengesa bhazi rake uye zvekare ange achienda kuzonogara kuAustralia. Vana vake vainge vakazotoenda kuAustralia. Saka murume wangu iye manje akabva azouya ndokubva azondiudza. Zvino mazuva acho iwayo tainge takatarisana nebonus. Murume akabva handiti ainge atofunga kuti ange achitipira vamwetsano vake kuti vange vachiva nevanhu vavo, then vanhu vobva vatongopindirwa mudzimba, vanhu vobva vatotorerwa mari, because ipapo tainge tisitomborina kana mabank account, taitita zvekutopiwa mari dzedu mumaoko. Ende ipapo murume wangu ainge audzwa nemurungu kuti tainge tichazopiwa mabonus mari yekuwanda. So murungu iye akazotoita zvekutumidzira friend yake, because ivo vainge vatoenda kuPretoria kuti vange vachinogadzirira ikoko. So takati tapiwa, murume wangu ndokubva atipira tsano vake vakabva vauya, but vainge vakangopaka zvavo motikari yavo nevamwe vavo vari somewhere. Usiku hwakazoti hwasvika, then ndokubva vazouya manje paya vanhu pavainge varara. Saka umwe neumwe ainge achingonokerwa, ende murume wangu ndiye ainoka achiita sekunge pane chaanenge achida. Uye aingoti kana angovhura door then obva atoona kuti anenge akatotendekewa nepfuti. Mukoma komboni yose vanhu vakabirwa, including me and my husband, but yainge ingoriwo statement. So takazoti tawana mukana ndokubva taita sekunge tainge tichida kumbopinda mutown, ndokubva tatotiza, takatongosiya zvinhu zvose mukoma. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo veduwe, asi zvamakaita vahanzvadzi, zvamakaita shuwa zvakashata. Hanzi mari iyo ndo yatakashandisa tikatouya kumusha tikatozvitengera stand mutown. Pakaipa.